Ini ndiri murume ane 34 years. I'm married and nemukadzi wandinaye tine vana 2, kozoti vamwe 4 with different mothers vakaenda. My story goes like this. Ini ndaroora vakadzi vanokwana kuita 4 vachienda. Wandinaye ndewechi5. Pakuenda kwaita vakadzi vangu vese, yaisava nhau yekuti tainetsana isu pachedu. But vabereki, especially my mom, mumba medu ndiri gotwe kuvakomana. Saka my parents vakati ndisabuda mumusha. Mukugara mumusha umu, I never found happiness mumamarriages angu ese. My mother vainetsana nevaroora, zvekuti vaisvika pakutuka muroora kumutuka nekwaanobva. One day pamba pedu pakaitwa nhimbe, vanhu ndokuungana. Yaiva nhimbe yekusvuura chibage. Muroora akasara kumba achichera mvura nekubika. Amai vangu vakabva kumunda kwavaiva nevanhu venhimbe vachinobatsira muroora kubika. Pavakasvika kumba, vakasvikowana muroora achera mvura. Vakabva vatora mvura iya yaiva yacherwa nemuroora, vachidiridza miti yese pamba. Apa yaiva mvura yekutoti vanhu vamwe kubika nekugeza maoko. Vanhu vakazoti vapedza nhimbe, vakuuya kunodya kumba. Pakunzi vanhu chigezesanai maoko, pakabva pawanikwa kuti paiva pasina kana mvura. My mother started shouting vachipopota, vachituka muroora pavanhu. Zvinhu izvi zvakandibhohwa kuti how come mukadzi wangu shinozi kuti pane vanhu but haana kuchera mvura. Ndakazvibata ndikamirira vanhu vakadya vakaenda zvavo. Vanhu vakati vaenda, I called my wife mubedroom. Akauya, ndikamurova zvekumurova zviya, akasvika pakukuvara. Ndakazoti ndapedza kumurova, she asked me kuti koma ndiroverei, and I said to her, uri munhu rudzii, unoziva kuti pane vanhu but hauna kuchera mvura. She said to me, mvura ndachera mabhaketi 7 ese, but mama vatora mvura iye vakadiridza miti yese nemvura yese yandachera. I went outside ndikanotarisa miti yainzi yadiridzwa. Zveshuwa ndakaona miti yese yakaguta mvura. I went back to my wife and apologized, but akaramba kutambira apology yangu. I then confronted my mother ndikavabvunza kuti why vaita zvakadaro. She said to me, iye mukadzi wako azive here kuti miti inoda kudiridzwa. I then said to her, why mangosarudza kuzviitira pavanhu? Izvezvi vanhu vabva pano vanofamba vachiti about my wife. Vakabva vatanga kuridza mhere vachiumburuka. Vakamuka vachimhanya vakananga kumba kwamukoma. Vakasvika kwamukoma and she told my brother kuti inini nemudzimai wangu tavarova. I tried to explain to my brother, vakanzwisisa semunhu aiziva unhu hwaamai. Baba vakati vachidzoka vakaudzwa kunzi ndavarova. Vakabva vaudza zvese nehama dzavo, ndichibva ndaripa, but ndaisava nemhosva. After that takagara about 3 months, ndichibva ndatenga ngoro yangu. At the same time my wife achibatira pamuviri. My mother pavakazviziva vakangoti kwandiri, ungatenga ngoro usina kundiudza zvese, nekuita mwana usina kundiudza, toda kuona kuchawira tsvimbo nedohwe. Mukadzi akagara 9 months dzikakwana, akabva azvara. But after birth mwana uye akatanga kuzvimba musoro uchikura, zvekuti waisamutarisa 2 times dzakateedzana. Akabva aadmitwa muchipatara. And amai vangu never went to see her kusvika mwana ashaika. Kushayika kwakaita mwana, mukadzi wangu akabva aramwa ndokuenda kwavo. I tried kuti tigadzirise zvinhu, but akaramba zvachose. Ndopandakazoroora wandinaye uyu. Ndaroora wandinaye, akangoti tichiwanana akabva ati kana uchida nezvangu let's shift tibve pano, titsvake kwedu. Ndakabva ndaita sekudaro, but my mother havana kufara nazvo. She hates her so much. Vanogara vachimuti umbori chiiwe, kuuya kunobvisa mwana wangu mumusha, uchinovaka somewhere. Vanorwa naye nguva zhinji, but she never wins. Ndinganzi ndakaresvawo here nhai hama dzangu, o ndinganzi ndakatongwa nemukadzi here? Please help me guys. And ndoitawo sei naamai vangu ava, because havatombodi zvekuti ndigare nemukadzi. Ezvino izvi ndakuti tonge ndichaita vakadzi 10 chaivo, vose vachingoramwa vachisiya nekuda kwezviito zvaamai vangu ava. Zvoitwawo sei nhai hama dzangu?